Now live on Star FM, now live on the After Drive. He's here 24 minutes later, but he's here. He managed to be here. Silent Killer. So yeah, guys, vazhinji munomuziva neline rake kana manhamba akarova lokama streets rakapisa ana type yemadance. Real name yake anonzi Jimmy Mudereri. We are also live on Facebook right now, so you can check us out on our Facebook page. We are live and on Star FM page is Silent Killer, Angel of War. Ngirozi yehondo. So Silent Killer wakadizwa kushamwana abana bamuda zi ini ndripo ungangoswera padhuze nemicrophone yako yeah exactly. Silent unonoka ko indawo manonoka kusvika indawo both vateerera ngakakumirira vanhu atobvunza ko anga ari kupi mkomana traffic mko good traffic. I thought it's a holiday. But traffic ilimo matomvulani apa flyover pakamanga motikari pakamanga nditi but anyway no problem. But anza musi kubatika ma streets zokumhanya muri kupinya nedzipi mazano kuma Silent Killer ma streets etiripo always available, right? But ingonyati kuti pangoti vanhu vanenge vasingauye kwatetiri mune muri kupi ndiri kumbari mkomo ndiri kumbari ndonoka kumbari kumajubeki kana kumagaba chill out, right? ndokuni kwandoswera nekustudio kwa ino kwa digitax muraundi nendirimo unongori mozokutodaro zvekutodaro. And you're born Jimmy Mudereri. Zita rekuti Silent Killer rakabva kupi tichangoja tichikasikeni nedoko kuti nguva dzamhanya madya dzimwe 24 minutes muri mutraffic but zisinei zita rekuti Silent Killer rakabva nepapi nai Silent? It's like kuuya kwarakaita I don't remember kuti takarifoma how but I just remember ndichizongomuka one day ndakudaidzwa kuti Silent Killer. Okay, when was it? That was 2006. 2006. Yeah. Wanaona kuti Silent Killer ende irori Jimmy uchidere ora ruto kudaidza iroro. Wantu vandakadzidza nawo ndakadaiso ya. Wakadzidza kupiwa? Ndakadzidza pa primary, ndakadzidza ku Prospect Primary School. Ndakazodzidza pa Harare High School. Okay. Ko zita rekuzoti Ngirozi yehondo rakauya futi sei? I think iroro ndo zita rangu randakapiwa naMwari. Because pekutanga rakauya se ndakabudisa song yenzi Ngirozi yehondo. Iri reply to a direct diss rakakandwa. Right. But that time it was back in 2013. Yeah, ndakarwa number ku Gunny Records kwa PTK. Number yenzi Ngirozi yehondo. Then from there, from number iroro. Ongarongozi Ngirozi yehondo. Ndakanda kutungonzi Ngirozi yehondo. So mwaifunga ndi nditori zvehondo pamwe kuti Killer, I mean Silent Killer antoda zvehondo or something like that kind of graft. Aiwa hondo inini anditsvake hondo. But ndomirira kuti vatange hondo dzavo dzanotanga nini. He was respond. In other words ndoita zvekutuma kuhondo. Hondo hombe yandorwa pasi panapa. Ihondo yekurwisa zvakaipa. Sezvipi? Satani ari kutotambudza isusu maidzi. Yeman. Zvese into Genesis zvese zvakaipa mkumo. I like the statement I mean Silent Killer. Rawati Satan ari kutambudza isusu ma youth. And tinoda kuti zvezopinda deep into that kuti ndi api mamwe matambudziko ari kusanganirwa nawo nema youth ari kukonzerwa na Satan. Aunofunga wewe tichabata nezvapo. Zvemangoma wakatanga rini? Way back in 2006. 2006? Yeah. So far une ma songs manga. Do you remember ma songs akwa now? You don't even remember? And azviti. Akawanda. And kwanise kumari because per 1 month mangoma teta record and chokwanise kunazo kundiverenga kuti ndine mangoma mangananda record. But pale manambo ngichiverenga zvinoita research nyaya dzako. Ndasangana nepainzi wabereki wako iwewe waida kuti iwe uite zvechikoro but iwewe wakasvika but iwewe mangoma ndo anga ari ako. Then wakasvika level ripi pafundo iwewe chimbotsanangura kuti wakasvika pa level ripi because wabereki wako waida kuti uite zvekuchikoro iwe uchidawo zvemangoma. Ndakangosvikawo panongosvika nemunhu wese panotarisirwa ukasvikawo apa pa O level isi ndakanyora O level yangu. Right, wakabuda sei? Ndakangofoirawo zvangu nene 6 ma-X ma-absence ne 1B rangu ne 1D avara ma-absence auna unopinda muzama macho handina chandakwanisa kunyora mukoma wangu koindawa ndainosvika ndinyora mangu Silent Killer. Guys, we are live on Facebook. We are hosting Silent Killer. Ngirozi yehondo. Jimmy Mudereri what name of studio. So you rose to fame in 2016. Makamira, I mean, I remember in 2016 dana makarira zvokutombodaro. Ni number rere kuti Lokama Street ndatomboridza early on mfana mapinda zvenyu. Pawakaona kuti uri kurira, wakafila sei wewe?
Yeah, it's like it was a dream come true. Chinhu chandagara nchitaura over the years. Vamwe vasingandibhelieve. Saka it's like ndozvishuwo zvemwoyo wangu zvinhu zvazadziswa. So it was like hapana. Ndangoti I give glory to God. Almighty. Ko vabereki vako sezvo vanga vasikatambiri zvemusic pavakazorira vaita mukurumbira vakazvitambirawo sei? I remember my father mudara wangu achitoridzawo mangoma angu mumotikari make. Ndakangoona ndege kuti aiwa kana zvinhu zvisa zvaunza maresults ari positive anoonekwa paground zvinombotanga zvichidhautika. Because ndakatombovaudzawo kutoti one day mudhara muchatozondinzwa kuti ndikukwirawo ndege ndikuenda kumanchester. Mudhara wangu akambondiseka kudhara. But I remember ndakumuoneka ndakuti mudhara ndakuenda kuchi Manchester. You see, so it's like it's a dream come true. Yeah, man. And you're one of the talented musicians we have here in Zimbabwe. My freestyles in ndara anobvira. My freestyles, I like you the way you know my freestyles. Zvinombo say when making music, do you first write down the lyrics or anongekana auya ega? What I can say is like ndakambotanga nchinyora music pasi. Remember tichiri kuenda kuchikoro. But pane imwe time yakazouya yekuti ndakaona kuti kunyora yanga to process imwe yanga to hombe. Because ndaiti ndikanyora ndofanira kutanga kuzinga ndakuverenga zvinhu zvandaita zvandanyora. Up to ndakwanisa kugadzira malines from kungofunga any word mumusoro. But unozozviremember here zvese man? Yeah. When it comes maybe to record or something, right? And tozvifunge kana sandada kurecord. Saka zvazvinoita nezvoti pandonotanga kunofunga malines ndetori mustudio kana ndisiri mustudio ndisedza pakutobatidzwa phone takurekoda chi pafone malines. Then after ipapo ine ndakufanira kuti ndinzwewo zvandaimba for me ndikwanise kurikola zvinhu zvazviya manje. Hanzi Ngirozi Yondo yakapedza masports last Saturday kuGlamis Arena hani makajambisa mudhara. Yeah man. Ndanzwa nyaya yedressing mama akapfeka chiko kuGlamis Arena. Ndindarova yangu yekuboxing. I heard that you were wearing your boxer shirt. Yeah. And the boxing glove glove boxing ne chikumsoro. Chedu chachi safety chekumusoro. Ndichamba makarova. Mamuri mugia mudhara. Ndi mugia rangu. But why the boxer shirt though? Inyaya kuti zvinongorepresenta kamwe ka difference ka creativity kawaitoisa imomo. All right. And vaimbi vedu vezimdanzo muZimbabwe music vaimbi vezimdanzo vazhinji are viewed sevanhu vaiva vanoita zvemadrugs mutoriro guka nezvimwe zvese zvinodhaka unoziva. And last year a rumor circulated ichiti iwewe silent killer unotobatwa rough nemadrugs andataura nezvawayana guka chichichichi chingava chiri chokwadi silent killer imbotiudza ipapo. Inini pari panyaya yemadrugs yayo indokwanisa kuzviramba because kana nyanga zvanzi ndikuzviita handisati ndambozviita in public unless pamwe kana vanhu ndichitozviita navo ndo vanozofamba vachiita sei vakunditaura vakunditengesa but tese patichite izvozvo tichiita sei. What a response. I wasn't ready for that. But anyway, one you want to go to about. So do you trust your people within your circles? Achatowa trust. Achatokwanisi vamwe vangu but handizoko but ndone ndinawo handisati ndambozviitira in public handisati ndambozviita ndichionekwa nevanhu nechichi ndinenge ndakatozviititoto ndakazvishiridza kana kuti ndikuita izvozvo. Okay, but you pamadrugs guka ukarora kangani? I don't remember mdara. Kakawanda? I don't remember but vanoziva vanhu venge ndinawo kuti norova sei. Then mutoriro guka is it the same guka? It's the same. Ndo mutoriro yo? It's the same. Yakanyatsomira chii chinomboyazo mutoriro naye silent killer? Probably inangu handikwanisa kuzoexplain but ameno has methamphetamine chichi and what ma-substances ma-chemicals zvakutoda futi vanhu vanenge vachiti bota achienda mulab. So why are you taking things you don't know?
Like you're struggling to tell me the real name or the real mama substance so why are you taking it into your body? Why you say I'm taking Oh, nevamwe vako. Why muri kuitora? Mdara ipapa wangu ndikose kupindura nyaya dzemadrugs because ina ndiso drug trafficking handihudi madrugs unotongotengawo handitenge futi handitomade maize ndo vanotouya nemadrugs avo vanhu vacho ivavo vanenge vachiita izvozvo so ine hangu handa explanation yakanyanya straight right yandokwanisa kutaura panyaya dzemadrugs because I don't know anything right it's like I'm just an innocent soul titoriwo vanhu vakatovigirwa zvinhu izvozvo. But do you think are right? Do you think it's right to take my drugs? What would be your advice to the youth my fans ako akatira right now in regards to the drug issue? Say no to drugs. Say no to violence. Say no to corruption. So say no to bad mind and say no to everything chiri against murayiro waMwari. Because takutarisa madrugs anoita kuti munhu ati high. So sometimes getting high hauzokwanisa kuzozvicontrola iyoyo. Yeah. But iwo mafungiro ako silent killer. Chii chinozoita kuti macelebrities akawanda to be specific imimi mamusicians akati wandei musita resort to madrugs chingava chiri chikonzero maybe there's an issue that needs to be addressed. I think pamwe pacho kangoriwo ka situation katikurarama tiri makari because you can find out kuti hakuna business active kupfuura business iroro kutengesa madrugs man saka tiri poverty and nezvinhu zvakawanda zvekufunga nekushaya futi zvekutoswera vanhu vachiita vanhu vakuzongoita end apo vaita zvemadrugs man pamwe pacho futi to peer pressure because we are talking about the youths and that's true kunobva influence kuma-elders avo ma-elders ndanenge akauya kuti achiita zvinhu izvozvo vafana vachiona saka vafana vanobva vana interest yekuda kuti datambozvitrya then they get addicted. ndo mapinduro anoita vanhu that's sad. Zvinorwadza. That's sad, very sad. Yes sir. And what do you think should be done kudzivirira nyaya dze-drug abuse especially kuma youth? Chekutanga mufana kutanga mafaita corruption because corruption ndio inoita kuti madrugs apinde because madrugs aya anda hatobvumidzwe indizvozvo saka chekutanga kubhodha ukoko kwavanohodha nevanhu vachizoloadha vachizoita se vachienda no-offloada right nevano-uploada nano-downloada anoziva isusu tiri paku-offloada hatisi pakuloadha kala pakuita sei pakuhodha ndikutoti zvinototangira ikoko man ngatanga mafaita corruption first because corruption is the main ndunebere asirizvo because kana pasina kuti pane corruption madrugs aidi asingapinda because I don't think kuti zvinobve muno mutine vanhu vakugadzira madrugs akatanga aya those are drugs but anopfuura nepabhodha panotosechwa pabhodha so pakunazoda tukwa basa pasecurity ipapo kana vachinyatsonzi zvechokwadi madrugs haasi kudiwa munyika but tikanyatsotaura zvakanaka nevemutemo kuti wakupinze kubasa uku rekunyatsosecha ungade chaizvo kuti upinde that department rekuva security yeborder patrol? handikwanisi kuzoita security because inini I'm an artist handikwanisi kuzoti ndizonge ndichiita zvechisecurity but I think kuna vamwe vanhu futi vari qualified and ndo vanhu vacho vanofanira vachiita izvozvo. So in November 2021 you were arrested by the police for brutally attacking Tinashe Kamudyariwa, who happens to be DJ Fanta's brother. Iwewe na Ella B na Donny and one fake police officer magasunga Tinashe nema handcuffs makamurova musoro nekumutima nematombo
we know police yakatouya kumba kwako and found Tinashe lying on the floor covered with blood, and iwewe wanga uto ne ropa pahembe dzako. Chi chakaitika zuva iroro silent killer? Tell us. Yeah, thank you. Ndazona kana mukana kuti vanhu vachinditeerera wachinyatsokunzwawo. Nyaya iyoyo yakaitika pakuona pamuchenje apapo pachibva patotal apa pakuona penyu patotal apa. Oh, this one, yeah, but of which akuzi kumba kwangu, right, handika kumba kwana fana mangurenje. Inini musoyo I was robbed. Nemfana uyoyo wamukuti mfana wafantana akazota se akatora foni yangu inini achiclaima kuti inini ndine foni yake. Hanimaona, then he tried to run away nefoni yangu. Then suddenly takazungunzwa kuti munhu achase abatwa atemwa, ndakangonzwa achichema. Then inini I was the one who ran, handika ndakumtuka ngwakutiza ngwakutizi because andambofungidzira kuti ini munhu wandoziva naye, munhu wandaitotambawo naye. Andambofungidzira kuti angatondifungira umwe kuti anganditora foni yangu ototiza. So vanhu vakamutema vanotozikanwa, handika pamapa zvakaitikira panotozikanwa, but zvakazoitika ndezvoitika inini ndindakatozokumbira kuti vanhu vasamuendese kupolisi munhu iyeye, because after abatwa obvaiswa mahandcuffs newamuri kuti hanzi fake police. Vangamisa mahandcuffs kuti vanonomusiya kucaravana. But then ini ndakanobva nanegotiate kuti aiwa ona ino uyu munhu wandoziyana ndewangu, hapana kana kuri kunzi muda muendesera nyaya yangu inini yangu hapana, tinotaurirana pachedu. Hanimaona, ndokumureleasa kwavakaita se haisi nyaya yekuti iri pamakamureleasa manga makutya kuti manga mapara mhosva yekusamutema not kuti hanzi menge makutya apo mob justice ina hapana chandakwanisa kutya because one handisiri inini ndakenda mutema, handika uyu munhu akatotemwa achitotiza nemob inini chandingatogonawoka kumubatsira bhozi I could understand situation yekuti akatoenda kuremand haasi kudzoka munhu iyeye. Hanimunzwisa, munhu yenge shamwari yangu. Saka ndanatsoziva inini kuti uyu munhu kwaakuenda ukoko amawana akunonofesa. Then ini ndakati aiwa ini kusati kwangu anguka yangu inini amukamhangari nyaya yangu kuti yatiza ngaangonidzosera foni yakudzosera ere anatonidzosera nanhasi foni yangu akana paakarohwa kana mainayo amene anoti ndanzi ndakabirwa ndakatorerwa here iye akakutorera vatorerwawo nguva imwe chete yachirohwa ndozvaari kutaura but still inini hangu semunhu engakwara ndendakosera nekuti ndinakuona kuti munhu atase iwe ngakwadzwa futi ndisina kukwara iye angakwara saka ndendiripo nendakuda kudhila nesituation yange yatase yange asangana nayo but handisiri ini kandomuendesa futi kuchipatara ndizvozvo kana umutichapa ndakatomutorera kuti iwoka akusendochi kuchipatara. But you were actually attacked on social media, Silent Killer. Yeah. For assaulting Tinashe iye zvikatonzere guy anzi Silent Killer nekuti aitoda kutouraya munhu. Right. We see you walking freely muma streets. Nyaya ichiri kukoti here yakafamba sei nyaya yacho? Right. Inyaya yange isiku mkumongo. Ivi kana mchida you can go pasini. Handa kuti pana mhlanga na mchenje. Yeah. Handika. You can ask. Even bozi kana nyaya katika pamba penyi mimi. Handika. Which means that we need to see the owner of the house, handika. Right. Nechi nevanhu vengu varipo pasini report. Saka painzi baba Silent Killer asungwa it was fake. Maya sale ndakatosungwa. But what happened ga? Pakasungwa kasungirwe. Ini ndakasungwa nchizi ndakunzi ndatema munhu na ende na DJ Fantan. Yeah. Because ini na Fantan ati wirirani. Why? Na Fantan takashanda tese. Why musinga wirirani? Iye ndiyasinga wirirani nini. Hanimaona ndiye akahodha grudge nini nanasi. Right. Tutu akahodha grudge amene kuti ende alright life yangu itori mdanger because of that man. Why do you say so? Several times atakapopoza atonitsika nemotikari muroad. Fantan. TJ Fantan. Those are serious allegations. Baba and this accuser and accuse munhu. Everybody know that. Indicator. But inyaya kuti aida kutsika intentionally. Aida tonditsika nemotikari yake. Inina sangane nemurudini. Pane zvamakakanganisira na Fantan. Why? Because ndakamuexpose pachena. Handika. Way back in 2019. Pane nguva isusu nguva yekuti isu tesa chashande neChewsport Records. Ndonga ndakatanga kunzi inini ndapera ndaita sei. Handika. Then kusvika ndazobudisa chokwadi chese pachena kuti aiwa this is musical politics. Anomunzwisa.
ndakuoneso inini saka apangadaro here iri grudge rakabva ipapo ndobva wazonziwo wazoataka mufana wake kuti iwewewo ndobva wacreata a story yekuti mufana wake aba foni yake because maybe mamune grudge. Aiwa handicreate phone handicreate story ka. Why I say so? Panapa pane vanhu. Ini ndikaone mari yekutenga here inini vabereki right. You can ask mukoma wangu. Zvakakosha kuti panoitika nyaya. True. Munopinda kana even mustreet. Handika musingauratidzwa munhu munouratidzwa pamba pacho ndi apa handika. Motendera ndirese handika. You can ask magogas andifunga kuti vana gogo vangadi kukunyeberai. True. Inyaya inozika nemunhu wese. Saka mapurisa wakazonzi kudii? Right. Kumapurisa mukoma wangu do you know kuti mimi kwakauya vanhu futi. Vanhu ngaripo panzvimbo vakanoisa mastatements avo. Handika and mastatement avo vaitaura kuti ina handisiri ndatase ndatema munhu. Right. But I never see those papers mukoti, which means kuti apa kapa pakatika serious bribery with the police. So you saying and inini ka bribe? 100% I can say that. Ndisingatochi kuti itsikirire wewe. Because ndakasungwa inini it's an illegal arrest. Handimuzere mdara. Andisungirwe inini mhosva inini right panzvimbo yo ungateerere munhu because munhu akauya nemapurisa ndifantani. Ende paakasvika aitira mufana wake ka amdara onaika right akatosvika inini ndiripo panzvimbo. Right ini ndakasogara here inini kana for more than 5 minutes panzvimbo yandikuziva kuti ndakwadza munhu ndatema munhu ndoramba ndakagara ndakamira ndisingatutyi. Saka mapurisa paruti wakabribe sei uri kuti pakabribe police because mapurisa akasvika achingondzi mapurisa akangosvika achingondzi uyu akanongedzerwa kunzi uyu handika. That same minute vakabva vandisa chain. Vachirisa chain inini ndandida kuexplaina handimaona ndo pandikabva ndaatakwa nafantani. He physical attacked me ndaiswa chain handika. That same time ovatora phone yake ovanditi hanzi ovatangoshuta clip rake mamuuraya mamurwa nichi achibudisa mufana wake injury yanga akatase yanga iri musoro ini ndiri pasaidi. So ndisingazivi hangu kuti ipapo munopakwaso paonawo sei pane pekuti pasini kapa mukoma wangu. Saka police alright kucourt makazoenda here? Yeah. Makanzi kudii? Takanzi kudii ini ndinakaenda ndega court because ndine ndakasungwa. Saka wakanzi kudii? Ndakaenda ndichaenda kusvika pakuti takabhadhara mabheu handika kuti bude from remand handika. And nyaya iyi yanga yakachajwa as an attempted murder. You know that? Yeah. Handika. Saka nyaya iyi yafanira bheu raida kuapply ku high court. Saka first wangotori mukati? Ndendi mukati ndendi wakagara for how long? Ndakagara for 9 days handika. Uri mukati? Ndiri mukati. Then bheu rangu chizoita sei? Chizobuda. Bheu rangu chizobhadharwa. It was a lot of money. Hanga sisi mari yekutamba nayo ngoma. Hey. Hanimaona. Saka kubuda kwakazoita bheu. Saka so far wakabula nebail nyaya ina ruling yakazonzi chi? Ichiri pending. Not pending. Yakaraswa because the complainant vatori nemawarrants. They are needed for case iyoyo because iyo havana kuuya. I remember 10 times. Okay, just because of our time and tingoti quickly tingoti movie but nyayo ndanzo at least onyatsotaura zviri pamweyo pako wa clear the air your side maringine zvaitaurwa nevanhu pamusoro penyaya ipi penyaya iyo pane pangoda kuedhera here sanira pa next question panyaya iyoyo ndipe kuti kudi ndipe kuti isusu ya living in fear futi bozika kana ndakakwasa kutomboitwa izvozvo chasara kuti ndiita sei makazvisariso right mutemo unokwasa ndibatsiro sei handika because inini mukoma wangu I'm 100% innocent sezvandiri kutaura kuti even pasini report vanhu zvavakataura zvese vanenge 10 mastatement avo chinzi ari kunyorwa but hatina kuzomaona mapapers acho. Okay, and in September 2018 you were charged with fraud after wavhara Vic Falls promoter Nicholas Mukarati $600. Do you still remember this incident? Yeah. And you managed to pay back $200 ndisingazozive kuti wakazopedza here the balance yanga yasara imari iyi. Right. Uyo mudhara ngasati isusu takamufrauda because muona kuti mudhara uyu takatadza kuwirirana ndada kuuya kubasa handika takuda mari yedu yefuel handika akuti tichanzikwira mbasa
How ndikapita nepublic bus here ini kuti wamusafe Celebrity. kuti wamusafe ndatoona boss pilana Eh. handika boss pilana tomirira boss pilana toatenga wabva uko wazonitora chese chiuya handika inochenda ku Victoria Falls the public transport zvingaitewo here makazvisarisawo saka ndo wakabva waramba andauramba ndakati ndoda mari transport yakazouya here mari transport haina kuuya saka makazoita sei ipapo hauna kuzokwanisa kumaneja kuenda right andazokwanisa kuenda then iye ndo pakabva anoreza kaishu kake kuti kafraud iwe wakazokafambira kaishu kako kufit force handakatosungwa ndakasungwa enze name of fraud but iri civil case but takatoti chinosvika ikoko takanosvika kakoti yacho ka haina tomboitwa izi mukoti ka takatoitirwa panze kutonzi nyaya iyi handisi ndeyekuti mutaurirane saka mukutaurirana kuti muda panana saka makaita out of court settlement and by now takazisova kudhara wakapedza yese ri balance do you remember takataka mashows anda atakaita Wellers Wellers pacomfort takaitira show paBawa Park paBawa Park saka maka clear nyaya okay fine clear oh that's great are you married Silent Killer? I was married and remarried and tell us about that ndakata zvese mukoma married and remarried how many times did you get married 2 times I think 2 times and what happened inango zvinonotsondiitira bhoko zvangu kusati kwangu kuzongosvika pakuzongoti still inonzi back to basics yeah so autorina mukadzi pari zvino ko baby ndemababy une mababy mangani lalo check the numbers dimana galis hamana galis vakawandisa everywhere mukoma waweza everywhere you are not even afraid of zvirwere zviriko mazuva ano izvi zvirwere mukoma wangu zvirwere zvinowanikwa pana reckless and maziva otherwise what do you mean reckless reckless ka ndoti nongoita yese zvese hausikuita zvese handisikuita zvese ka aiwa doesn't mean kuti ndikuita zvese aiwa so on a normal day Silent Killer what do you get up to ndinomuka makuseni ndoenda kuno it's like first thing ndotakaenda norwa ma-press ups handika right ma-sit ups tomutambo joga handika ndoenda kudojo remawords because ndojima nemuromo maiziva ngoma wangu it's like ndichimuka makuseni ndinotanga kufunga ndichiti malyrics ndotanga tokumhoresai nefreestyle mamuka sei hanimaona ndichibva ipapo ndoona ndadyei tanwei handika wazanzi uchazovei saka dhee rangu inini dhee rese rinotanga richipera ndichiita nezvemusic. So I saw you performing at Soldier Love's commemoration gala and you did pretty well. Wakajambisa mafans. How is it looking music wise? Pane zvamuri kutibikira here gore risati rapera Silent Killer? Ini mukoma wangu artist kuti pe one day tokwasauri kuti ana manamba nomunosvika 10 per one day. Yeah. Yeah. And someone is saying, hi, Ola, one thing I like about Silent Killer is that he is 100% honest and he doesn't avoid any question and kusiatiri hanging. May God expand his career. Yeah. Right. But tinoda kuti tingotidzoke pamaminitsi mashoma atinawo panapa kuti tinge tichitaura newe. Pane iri kubvunzwa nevanhu kuti iwewe do you think kana munokwanisa here kunge muchigadzirisana na Fantan because wamenshena kuti mune mutori ne problem. Yeah. Pane mukane kuti mugadzirisana na Fantan. 100%. Are you willing? Are you willing? I'm 100%. Anonga jiproducer ari mudzoke ku Q Sport mushande bangachete naye. Is there any problem? No problem. Inini I could like peace kutopfura kunge pane conflict. Apa ndotoda kuti patinge patone ndotoda kutoshanda navo. Bozina sindakaramba kushanda navo. Animaona. Even ndiwo vakatoramba kuti ndakaramba kushanda kushanda navo. Saka inini ndotoda kutogadziriswana navo.
And muimbi waonoda kushanda naye muZimbabwe and maybe collabo ndiani taada collabo na ningi yauri I can't wait for this one na Japris udada collabo na Japris kana na Mai Charamba na Mai Charamba ndaura gospel track here brother say gospel because I also sing gospel tunes yeah I've got my gospel tune in yangu nzi ghetto gospel yeah from the Batman Bible deribi ndiye man wotse ati takanyora pasi I'm learning and and from the but silent killer soka but church nechinyazoitika pauri silent unoza mwana ntokuona like these days usisiri normal than zvanga before mona kuti kujaja kwevanhu vanojaja according zvavanonzwa zvavanonge vachifungidzira kuita sei but chikwadi chekuti vanenge vasinga vakandifa vachiri vakandifa havasati vakundiziva kuti ndakamira sei animaona they still need kuti vaone animaona but zvinorwadza kujajwa amene pamwe because of appearance I think ndio parado nyasotariba because unaona maybe the appearance yaunenge uri vanhu vakukujaja unozvitora sei indi unofunga kuti ngapachinje sei apa panorwadza kuti apakwanisa kuchinjika zvekudaro why because inini handikakwasorera mafake life ndiri munhu wekuti handikwanise kudisguise life handisati ndakwanisa kurarama kuti ndikwanise kuda kuti ndibhilivhise vamwe vanhu zvisiri izvo aiwa inongorarama mulife yangu ka zvingori straight zvandinazvo handinyari nezvandinazvo anomaona mukomongo ende pese pane ndiri ndida kuti ndingoti try kuda kuexpressa talent riri mandiri anomaona. But apart from music, Silent Killer, unorarama nei? Ndorarama ne music. I said apart. Music. Just music. Yeah. Inokubhadhara. Music ndakatanga kuimba inini isati yakunipa 1 rand. But now iri kukubhadhara re music. Mukoma wangu. Hanimona ndikurarama. Handosimba. Healthy. Ndakasimba. Handisi kuchema. Tonzwa music yasikubhadhara. Asana ndambokumbira. Enda hapo muimba kuita maybe a side hustle. Aiwa. Angavaite vanenge zvisiri zvavo. Meza. Otherwise the music chacho mukoma wangu. When you are hungry. Usipoa rhythm. Hanimona. Otomanya rhythm. Mudumbu manje. Stomach wise. Mukoma wangu. Hanzi man shall not live by bread alone. Zvizive izvozvo. Even the word. Meza. Can make a manji. Yeah. Then last question yangu before what people a freestyle. Of course, I'm going to not about freestyle. Angel of War zite. But last question yangu. Why is it most of your songs any explicit content? Zvinyazi. Maya. Inyaya kuti ndo zvamunonyanyoda. Handika kunzwa. As fans. Nzeve dzenyu. Sema fans. Toda kunzwa zvinyazi. Hakusi kunyepa. Because masong acho yanyadzira. Ndo amunonyanyoda. Ndo mahits acho. Because ini gospel song no utaura kuti ndine ghetto gospel collection. But from the ghetto gospel arina no maka accept ndafuka 1 2 3 songs. And masong amaka to accept ayo maka to accept because of pamwe kamka that kari mumu. Animaona. Saka ini ndo balancisa inini pando pakubudisa inini ngoma dzangu. Ndo balancisa zambuda uyanyonzwa ka. Ndisa munopezera matasi tanzwa manzwa inini. Because ini gospel songs andinawo eseka. Amnaka na 1 ramuri kuziva. But ndinawo over 300 400 500 gospel songs akarekodwa. Hey, you can ask the internet. You can ask the YouTube kana unokwaza kuvunza kuti Silent Killer ghetto gospel. You can search. Iripo is there. Unoona masong angu egospel. Ndakaimba gospel varini kati tell them. Ngakudhara kubva 2006 manamba aripo. Ndaimba gospel music. Yeah, saka paka. But maybe cheat a variety so that inini eze all right. Look, the difficult part of it ndekuti isusu as presenters, as radio presenters. It is very difficult for me here to play an explicit song. But now, can't you do music isina a lot of explicit content so that tunokwaza kuiridza pa radio music yako? I struggled when I was the music yako right now. Makati tikupe masong ande. Ndatokosa kupe 100.
masong asina hawo content imwe right masong yekutoti mumwe ndimaliza uchechi sezvandataura yeah no problem tomada exactly ari masong aripo but you see sometimes masong anoenda asina kurecognizwa anomaona sometimes anopezera atongota fade away deline iwayo and also uzotitiro imwe futi song yes say no to drug campaign timwe campaign atira kurana mai manje unayo yes say no to drug ndinayo na that would be great so silent unoza ingori nyaya nguva data chazokurukura newe pane here mashoko ada kusiya kuti muri yeZimbabwe inzwe kubva kwauri your parting remarks mashoko ada kusiya kune vatereri amashoko agara ashe taura zvako inini ndiri jojo remawedzi handika ende chakaramba chikupai ngoma dzinotapira kunge nzimbe dzekuchiredzi tichiti aiwa aya mawedzi amukamapedzi hemani ndakatosimbisa kuti vanondisimbisawo aiwa inini chatarama chokuisa shibheti munzeve kudza zvamuchada kunzwa amaziya bhozi inini ndakamechata dhanso yebheti hemani ndakatoti vanondirwisa kana kundipikisa aiwa muchanotasirwa kumatunhu asina mvura handazvaona zvachataura that's powerful so how can people get in touch with you Silent Killer ini ndi munhu kuti ndine malinks ndinandoshanda nawo maorders angu anomaona for bookings wada kukubata wada kutaura newe vanokubata papi tema booking agents edu kateu nonamba pa mafone number anika kubva kune yako kuenda kune ya reward even boss plan yeman tanga neyako 775 984 550 775 984 550 then 0737 304 662 boss plan yeman 0776 079 420 okay fine uri pa Instagram Facebook or but Facebook platform yedu isusu ndo iri more active inodanwa Euta Shambari okay inonzi Silent Killer Kufdem Records okay tinotenda Silent Killer nekuya kwawaita kustudio kuti tinge tichitaura newe muzuva ranhasi tainge tanonokirwa chaizvo nekutaura newe asi tinokutenda nekukwanisa kuya kwavaita kuno ende mashoko ako ese aya tichaisa pakanaka and tichange tichaisa zvakare pamaplatforms akasiyana so that vanhu varamba vachiona this kune vanonoka kubata chirongwa vanokwanisa kufollowa this interview inenge iripo zvakare pafacebook page yedu reStar FM so give us your freestyle before we go ndoku inopfuura tabuka kabhora basa saka mihombe yemipira yatopasa dinganyako sasa kuti ndokutyora siya wakarara pasi tambara tasa kila usavasiye pabasa rako ramba wakafasa kune vanosasa asi uchapasa kupasa awanikwe ndingatadza kupisa here nini ndiri rasha ndita zvekunyara zvekuchita mukwasha kungobata basa anotambese iyasa ndadzidzana nasauro dzakange dziri shasha gaburenda matapi tagarika kubata mashawasha madinga achawacha nationary man yo ayo munobvira king munobvira ndinotenda Silent Killer nguva ndo yaita shoma tada maybe 2 hours wadzokaona nokuya because ndo imwe nyaya ida kugadza kuma artists the professionalism you should be here wafana ngo waya I think an hour before traffic yes to avoid traffic yanya yetraffic futhi traffic jam okay that's fine thank you so much so guys stand by for you Von Timachke coming through Farmers Forum kwana stromirira pano drones Owen we Commodore Ola 7 the Chief Air Marshal the Barber Kitchen Master you can follow me on Instagram at DJ Ola 7 and Facebook page DJ Ola 7 Star FM and don't forget to follow us on the big one at Star FM Zimbabwe kwanas bye bye yes sir After Drive. Celebrating our fallen heroes in